Right, ZANU-PF yauya nemamwe strategies ayauya nayo ayo ekuti vanhu veruzhinji vari kushokeka kune avo vasinganyatsonzwisisa politics dzeZANU-PF, asi kune isusu tinogara tichikupai news zuva nezuva katinochinzwisisa kuti vanhu vari kuzama kuti chii. Panapa nyaya iripo inyaya yekuti ZANU-PF ine kuita kwayakaita last time zvino paconference pa21 conference yakaitwa kubhulawayo Chinamasa akabva anobuditsa pachena kuti aiwa ari kutaura kuti Emerson ngapinde. Chinamasa munomuziva role here akaplaya pakubatwa kwaMugabe. Chinamasa ndiye anga ari finance minister, ndiye akabudisa mari pakumovement yese yakaitwa nemilitary yeye ndiye akaita iyoyo. So Chinamasa futi apa ane movement yake akatoudzwa yekuita. So Chinamasa ndiye amira achitaura kuti aiwa ED ungaende so. Saka ZANU-PF yese yangoposta kuti hanzi naChinamasa Chinamasa said Chinamasa said that Chinamasa said that. Chinamasa atoziva nyaya yake mamiriro ayakaita, akutoziva nyaya kwairi. So uyo ari kunyepedzera kuramba kuti inini ndakataura kuti inini handiende ndotedzera mutemo weZimbabwe. No, pane vanhu vada kurariswa apa, pane vanhu vada kupusiswa apa. Manje vanhu vada kupusiswa vacho vakatarisa vanhu vavo vakavhara maziso, katsi hadzina kurara dzakanyepedzera dzakangoita kunge dzakavhara maziso dzichiona zvadzo. So iyi nyaya ine vanhu pasi kuita kunge vana vadiki zvavari kuita izvi zvine njodzi mukupera kwenyaya, mukupera kwekotoro zvine nyaya. So imimi nefunga dzenyu kana mafungiro enyu munofunga here kuti idi angangosare ndesimba kungoti 2028 zvabva ndakutosira mukomana general zvinezvo zvazviitika. Asi chandinoziva ndechekuti kana kuti chandiri kutoona ndechekuti 2028 yacho vese vanenge vasisipo, pane pasisina kana munhu timu roro, pane pasisina munhu pachigaro ichocho. Zvo zvatotatsurana kare, nyaya inenge yatopera. Toita kutotaurawo nevamwe vanhu vanyowani vatsva, takutoonawo vamwe vanhu vatsva. So panapa tine malegd order yatinayo yada kuti kunzwisei because hatirwadziwe, tinokunzwisai zvese, hatina propaganda. So panapa tichakunzwisai. So ndakandichiti iro guta ramunoona reHarare iri, vanhu vachivaka machechi avo, maindastiri, misha, vachiita zvakasiyana siyana. Fine, iguta. So some of you guys, you don't know that inini ndiri muHarava. Guta ramunoti Harare inzvimbo yevaHarava. Marinda nemapfupa emadziteteguru edu, they are scattered all over that place you call Harare. I know mabranda ya mabwidi nemabumbwa vanoti hazvina basa izvo. Ako handiti hazvina basa. So, but to fellow Zimbabweans, I do like to tell you kuti apo pachikurubi pajeri apa rakavakwa jeri iri, varungu vane maitiro avaita ka, vakarivaka pamusoro perinda, pebwiro, peguva rateteguru vangu. Yeah, handiti they always done that kunyika dzavainorwa nekunopamba. So if you find kuti some people they don't know kuti apo pane reserve bank, the reserve bank of Zimbabwe, it was built upon musha wamambo ipapo ndopa vakavaka. Why did they choose to do that? Why did they choose on that particular place? It was no mistake. Right, exactly pakange pana musha wamambo ndopa vakavakira the reserve bank. So muningina wa sekuru wangu, sekuru wokubereka baba vangu, some other time he took me, I was in Harare ndiruko ku National uko kuna Mulambo Road. So I was called kuti ndiende uko, as if you are going to steal that kune street inonzi Nyazika. Sekuru wakatitora. So we were driving in nemumwe muzukuru, and he went with us around Harare showing us. That was when he told us kuti kuti zvamunonzwa vanhu vachitovhura mai, they don't understand the mystery. Mystery ipi?
zvikanzi hazvirevi kuti mvura mai sezvinotaurwa nevanhu zvinoreva kuti ivhu remari. Zvikanzi zvinoreva kuti ivhu remari. Makanzwa vanhu vachiti mvura mai zvinoreva kuti ivhu remari. Ivhu soil remari wealth. Nyika yeZimbabwe ivhu remari. So varungu vanzwisisa this meaning. They went exactly and built the reserve bank pamusoro pemusha werudzi rwevanhu vevhu remari. Vaitetawo chiboi chavo, vaitetawo chivanhu chavo. So everything boils out to the conclusion, to the one conclusion yekuti bumbwa rakabva kumusha kwaro bumbwa lendu kuri chibumbwaira rabumbwaira kwazvo roskoti noubumbwa hwaro nda president weZimbabwe. Nyika iyi haimbofa yakasimukira. Bwidi rakabva kumusha kwaro kurakabwidirika rakachinja mazita rakati handichanzi matibhiri ndakunze Mugabe. Akanga asiri muharava. Nyika haisumuki. So I know a lot of these guys, mabumbwa nemabwidaya, they will say we are going to fight. Yes, that is my home ground. I don't think you can defeat me on my home ground. Ndichatsigirwa nedzimwe mhofu. Ndichatsigirwa nevaera nzou. Vaera soko vachamira nesu. Vana murehwa vachamira nesu. Ndakunze ndakati ana samanyanga vachamira nesu. Vaera nyati. Vana samaita vachamira nesu. Vachatitsigira pahondo yatinayo yokurwa nezvikara. Marudzi ose emuZimbabwe vachatitsigira pahondo huru yekurwa navabumbwa. Vakabumbwaira vachibva kunyika yevabumbwa vakapinda munyika yeZimbabwe. Vachatibatsira pakurwa nehondo yavabwidi vakabva Nyasarandi Brandaya. Vachibwidirika kubva kunyika yevabwidi. Vane chinangwa chekubwidaraiza nyika yese yeZimbabwe. Hondo iyi takaikunda naJehovha. Tinokutendai nekuona community yamavhidhiyo edu zuva nezuva pano pachivhitivhiti chenyu ZMHD. Thank you for watching.